pfuseke uri mbwa yemunhu pafoni apo ini ndirimo ndikati mwanangu murume haatoswi kunzi imbwa nokuda kwekuti kana uchituka murume kuti imbwa pana mai wakuru waiti watuka mai hazvitenderwi. Fredi aimwa mapirizi zvandarewa zvadaro mudzimai haana kuzodzoka pamba kusvika Fredi achingorwara kusvika afe kusvika ndaakumugezesa tichifonera mudzimai uyu kuti uya mumaoko arwara aindipindura kuti handigoni kusiya huku dzangu nemwana wangu kusvika Fredi afa akafa musi wa 29 Fredi. Mukadzi uyu kana kuchipatara kana kutumira mapirizi airamba asi akabvisisa umwe mukadzi achiti anogona kuzochengeta Fredi asi Fredi wacho asvika pakufa 7 months asingamuchengeti achigezeswa nezera rangu iri. Vaida kumuzira papi nokuti havasinde muridzi womukadzi. Muridzi womukadzi ndiye aifanira kutaura kuti ini mukadzi wangu ipa ndakasiyana naye kuzosvikira nditorewe chituwe dambudziko nderakati. Saka nhasi chandiri kuona chiri pakuti maaudio azvisvikira pakubuda maaudio it's correct nokuti uyu mukadzi akarwadziwa naamai vakatora mwana wavo kuti vakuda kunda kunapfekedza mapamba pazera rangu ini ndetohwa naamai vangu ini ndakunzi ndakupfekedzwa mapamba ko mukadzi wangu ini basa rake nderei paboard view. Saka ndaitochema saka ndakanzwa shut up ndobva ndaita sika kudzikira tete vangu vakabva vanditi nyarara lavenda inzwa zvakutaurwa ndobva vakabva ndopa vakataura kuti uri kuchemei chitora chena unobika raisi kumba kwenyu nyama waanayo. Shoko rakabuda rakati pfutseke shit muroi chenda unotora nyani raisi kumba kwenyu uroste nyama udye. Inini mambo ndoda kutaura zvandakaita ndakatosumudza hembe kudai ndikati imi musadherere mwana wenyu nokuti haana mukamuna sindikuda mafaera asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwadi saka taura zvinonzwikwa nevamwe tinotenda pamusoro Chief Nyamunga nana Gwenzi ana Chiverwa nana Chikona Mombe vamwe vese vari pano ana mai nhau yangu iri papa kune mhepo nhau yangu yandikaunza kunoku mubatsike nevamwe inhau mwanasikana wangu uyu anga akatorwa nemwana wekwamulilo aitwa Fred asi Fred akashayika parizvi vakatorana ndofunga vakagara kwemakore anoita 30 vagara kwemakore anoita 30 hapana kana chandingambono chandingakupiwa ndazoshayika ndingangoti mazuva apera iwayana hapana pakukwana mwedzi zvina ashayika saka tiri pakaunzwa mari yemhere kumba kwangu inoita $5 tikatambira kunzi mukuwasho wenyu ashaya tikatambira tikaenda panhamo paya mukoma wangu ari pano uyu wandiroteerera vakaziswa shoko nekuti Fred pane zvese zvaitika kana kumusha kwedu handaipa kurwadza ichaipo izvo ndo zvakakonzera zvamukutaura but zvakakonzera chii right kwaya mari yemhere tikaenda panhamo payapa taendawo kunhamo pakabuda mashoko ekuti izvo makauraya Fred saka nyama maanayo chiendai munotenga raisi munodya aibuda pai muti here aibuda kana kubuda mweno family yekwamulilo pai akabuda kunani anonzi Sandra Mulilo aripi aripo iri pano kasari ari akaburitsa mashoko
Ndiani ikoko hanzi maiti hanzi ranga riri gungano musungwa ndini ndiri kuchema Fredi. Ini handina mukwasha vanonzi vanyepa. Mwana uyu mukadzi uyu musanongedze vanhu sorry mudzimai uyu aigara naFredi. Anonzi Lavenda Kumire. Achinzi Lavenda Kumire haana kuroorwa mumusha mangu. Waigara semapoto. Nokuda kwekuti Lavenda akatora Fredi. Fredi haana kuroora kwaNyepa, iye ndiye anga akatoroorwa kwaKumire. Nokuda kwekuti Fredi ane mudzimai akaroorwa pachiwanhu chedu anonzi Martha Mpukuta. Martha Mpukuta aroorwa hatisi kure nakure nawaNyepa. Lavenda uyu aiziva kuti Fredi ane mudzimai. Mudzimai ane mwana anotonzi Chatunga. Ari pano muchamuona. Tinodarika misha miiri wepamombe newekwaNhapata tosvika padzimba dzekwaNyepa wamiri. Asi akashinga kuti ndatora Fredi nekuti mukadzi wake ari kutadza kumuchengeta. Ndo mashoko akabuda muromo memukadzi uyu. Zvadero watorana. Ini ndakati nhai Fredi mwana. Anga akura zvakadii Fredi? Fredi paakatorana nemukadzi uyu anga atokura nekuti kana munhu aane mudzimai akura. Andanditirapa mamuchiti akaita zvokutorwa. Ndikati mbozi munhu paunobata uchikagariswa unochemawo kama vanhu vanokununga. Pane uchapupu hwatinahwo hunoratidza kuti mai muroora. Kwai anga ane makore mangani paakazvurudzwa neavo anga akura semurume sezvamakaita. Pari zvino izvi afa aine 45. Saka anga munhu akura zvokuti zvinhu zvaaitoita izvita achiziva. Ndopatoda kudzoka ipapo. Tiri tese. Saka zvadero watorana mudzimai waFredi. Haana kuzowana mukana wekugara nemudzimai wake. Akabva atorana kubva mukembi yemasoja kunogara kwaailojera mukadzi uyu. Mudzimai uyu ndepekutori pechitatu ane vana vake mukadzi uyu. Waichengetwa naFredi. Aida. Andinodaro Fredi aichengeta kudaro. Ini anga asangere kuti kuna mai. Fredi adero pakaitika nhau yekuti Fredi wati iye anogona kugara naye sekutaura kwake mudzimai uyu. Wakagara wese kubva 2012 kusvika pari zvino. Wachigara wese kudaro zvakazondinetsa muna December. Saka mapoto anga akareba ka. Mukaimba chakazara nepoto. Hande yedu handirambi. Rara bodo. Wachigara wese kudaro. Muna December wakauya Fredi akatora mari yake 2024 yekubasa kwaaishanda. Fredi atora mari yake wakaita zvokuti tiroda kurima kumba. Wakacheresa bhohoro. Wakafenza munda. Wauya muna December. Aive nani po? Fredi. Waive nemukadzi uyu. Achingori mapoto iwayo. Munditeerere. Takateerera. Tikuti achibata zvamambotaura pakutanga. Nyore yenyu. Zvakadaro wauya. Mudzimai uyu pakafa motikari yawo. Waitengesa makebheji nemadomasi. Nemurume wake. Wabva ipapo. Mota yakafa. Yafa motikari. Wakakuti iwo enda unogarira mota kwakanyama, makanika kwakanyama achabva kwamubaira. Murume akaita saizvozvo. Avaita saizvozvo mudzimai uyu akazofona akati uchiri kuiteiko iwe kwakanyama. Fredi anoti ndakagarira motikari makanika ari kubva kwamubaira. Mukanzi pfutseke uri mbwa yemunhu pafoni apo. Ini ndirimo ndikati mwanangu murume haatozwi kunzi imbwa. Nokuda kwekuti kana uchituka murume kuti imbwa pana mai wakuru waiti watuka mai. Hazvitenderwi. Fredi uya azodzoka azouya. Ndopa akati enda kuenda. Akabva atora mbeu yake akabva anoisa kwakanyama. Akabva atora
kubva pamba ndokubva aenda mukadzi. Freddy utano hwake hwakagara hwanga usisiri right, airwara shuga nezviriko zvema-ARV. Aenda muzimai kwamubaira. Freddy akasara ari pamba achitarisa irrigation yaida kunangana nayo. Kubva ipapo wakabva watadza kufambidzana murume nemukadzi. Watadza kufambidzana. Ini ndakavhunza Freddy, ko sei usingaendi kumba kwako kwamubaira? Freddy anoti munozanya atanga chida mai. Ayo manya kupinda munyaya isiri ende yakunetsa kuti mumwe wacho haachisipo. Tanga chingovhunza pekuti pakabuda here mashoko euroi ekuti ndai mungonotsvaga raisi nyama mave nayo. Ini handizvizivi ndaive mumba ndichichema mwana wangu. Uye asi mundichine mwana wakomana here? Wana variko. Ndaida kukumbirai kuti musapindire zvakanyanya munyaya dzekuti mwana anofanira kuroora mukadzi akaita sei, nekuti munhu anoroora ndiye anosarudza munhu anodii. Ipapo ndo pamunozoona kuti nemuroora mune musikachawirirani. Because muroora anenge achiziva pane munyaya yakaitika last week yakazodiya ye mwana akazoti kuna mai ngatichiraraitese because madzinga mukadzi wangu pamwe muri kudaini. Ine handina kutsvaga muroora. Aiwa handiri kutaura kamai, kungotaura ndangotaurawo kuitira mangwana kuti varoora vakadzi vakafanana nemi vakazvarwa kwakasiyana kune tsika dzakadii dzakasiyana siyana. Asi munhu anenge amuzvuzvurudza amutsvaga mwana wenyu pane zvaachiva zvamusingazivi. Imi michiregerai kubva maita zvinoonekwa kuti pane zvamuri kusora. Kana mune zvamuri kusora taurai nemwana wenyu ega. Mwana wangu aonise kuti wafamba nzira yakashata here. But kana rudo rwakamupinda nomabhonzo anonokunyaya futi kuti ufunge zvako mai wangu hasi kuda. Saka hatitotama tinogara kusaidi. Vanozviita vakomana kana rudo rwapinda nomabhonzo mapfupa. Vanodana vanhu ava. Asi chakandirwadza Changamire ndechekuti Freddy anga atowe munhu awendonda. Ari ndonda kudaro. Freddy aimwa mapirizi zvandarewa. Zvadaro mudzimai haana kuzodzoka pamba kusvika Freddy achingorwara kusvika afe, kusvika ndakumugezesa tichifonera mudzimai uyu kuti uya muwako arwara. Aindipindura kuti handigoni kusiya huku dzangu nemwana wangu. Kusvika Freddy afa, akafa musi wa29 Freddy. Mukadzi uyu kana kuchipatara kana kutumira mapirizi airamba. Asi akabvisisa umwe mukadzi achiti anogona kuzochengeta Freddy. Asi Freddy wacho asvika pakufa 7 months asingamuchengeti. Achigezeswa nezera rangu iri. Nawakidzani wemunzvimbo dzandinogara. Ndiri murwere ane shuga, ndakaparara nenhingirikiri nekenza, ndine shuga, ndine BP. Mukadzi uyu akatadza kana kuti achengete murume wake. Saka akuzouya kuzochema aimbopa chikonzero chekuti handigoni kusiya huku nemwana wangu mumba yaigara kwamubaira. Imba iyoyo imba iyo vanogara iyo handingati ndeyangu. Freddy asungwa Freddy. Dzimba dzakanzi dziri kubuda dzefezi 3 kwamubaira. Ndine urombo mukaona ndisagoni kunyatsotaura zvakanaka. Ishuga yada kundibata nekuoma rurimi. Ndegai ndipiwewo mvura ndimwe ndiite zvakanaka. No pakanaka. Alright, angana. Isada tokasira kutokununurai kuti ndiri kuona kuti zvatiri kutaura nenyaya yatakazopesana zvatosiyana. Saka tinenge takuinda pamwe muri kuda kuzama kutaura kuti zvakakugumburai kusvikira pakuzotaura mashoko aya akataura. Ndizvo here? Kwete. Saka tikuti kana muchiti hamuna kutaura mashoko euroi musazvinetsa zvinhu. tingagona kupedza nguva tichitonga makuru. Pari kunzi akataura shoko iri ndisana
Sandra wacho haapo pano. Uyezve mashoko aya anoratidza kuti akataurika parufu munhu achitori mumba kana kuti munhu achangovigwa vanhu vachiri paungano. Ko imi semudzimai waFred aichema, mashoko ayo makaanzwa sei panguva yekuti maichema? Nokuti ndaona sekuti nimi ndimi matozoudza baba venyu mashoko akataurika parufu. Imi maichema. Mozaseti vaichema vari kunzi vaiti huku vari right. Ndaichema paboard view, saka ndaitochema, saka ndakanzwa shut up. Jobha ndaita sika kudzikira. Tete vangu vakabva vanditi Nyarara Lavender inzwa zvakutaurwa. Ndobva vakabva ndopa vakataura kuti uri kuchemei, chitora chienda unobika rice kumba kwenyu, nyama waanayo. makamura nenzira ndokumbira kutaura ipapo. Ini ndiri mukoma waSandra. Sandra ndiani? Munin'ina wangu, mwana wabamukuru. Ari kupi? Anogara kuChiyadzwa. Saka ndokumbira kuti iye ini zvakaita zvoti paboard viewing ndakachema ndikatobatwa nevanhu vekubasa kwavo, ndikanochema nditorowo kwandandiri. Zvoti ava pavakachema ini ndandisitoripo, pakaita noise yo ndandisitoripo. Saka Sandra asi yakaitika here? Ndokumbira kuti munonditendera ndiplayewo maaudio akanzi akatrigger kuti Sandra maybe ataure zvaakataura. Alright. Saka zvakataurika. Aiwa, muri right. Ini handisi witness. Aiwa, hamusi ngori kungotinira nyama mburezi. Ndokumbira kutaura. Munonditendera here kuti hatimboteerera izvi. Vaya vane zvese. Asi makatora sei kuti maichema muri kure? It's a very long story. Ndikuya. Handisori ndakatotora audio ndakatopiwawo nevanhu vakatozondipawo. Ndiende kunoona murume upi yeye akandisiya ndega kana handisiyo ega mai vaitiona toisa kwamuri volume yavo iyo yaitawo pasi. ndinakana tsvakwa ndinoenda, ndinakana chandinomutumira wakadzingwa pano yazotora kana iye watobvunza hatauri neni izvozvo. Iye amai vacho ndo vakundiudza izvozvo. Hanzi usaone kuti zii munhu ari kutombo ndiende kunoona murume upi yeye akandisiya ndega pana handisiyo aigara naye vaiti vanogona kugeza kana arwara. ndavagari naye ikoko handinakana tsvakwa ndinoenda, handinakana chandinomutumira wakadzingwa panero. auye azotora kana achida kutora. iye wacho Freda hatauri neni izvozvo. ivo amai vacho ndo vakundiudza izvozvo. hanzi iye usaone kuti zii munhu ari kuita tumapisi weki kuno akavhura gomba. zvinotaurwa naamai izvozvo kana kuti ndinoudzwa naiye Freda. fonera nhasi vakambondifonera sarini wavakambondifonera ngavakwire bhazi ivo vauye kuzotora zvinhu zvachona. handi vada kundidzinga pano, handi vari kutsvaga loya rekuchinja zita. saka manje ini vanozondida kana yaproblemu. Freda haasi mwana mudiki kao, munhu mukuru, haasi munhu wekuti shuwa ndingangoti every time inyaya yaFredi this Freda asingwa Freda arwara ndichingomhaya
kana papa kudya mari nei anoita zvinhu zvake ega nevanhu kumba kwavo ikoko. Saka manje ndingaswere ndichimhanyirira zvinhu zvakapusa kudaro izvozvo. Yese ana family ava vakapiwa mari naFred, vakawedzera mari vachitenga mota dzavo. Asi paakarwara paya kuparire Nyatwa, hapana kana munhu akatumira kana sendi. Vakatarisa kuti mukadzi wacho ane mari, ngaaburitse mari. Munofungidzira kuti akafa ndine basa nazvo? Handisina kana basa nazvo, handisina kana mwoyo nazvo. Ndakarwadziwa ndikatokwana senge nyaya yekuti aitengesa imba secret. Zvakatondirwadza ndikatoona kuti hapana chekugarira panapa. Ndangogarirawo kuti rimwe zuwo kamwe kana zvazo, kwete kuti kwanzi ndatoti nekuti hanzi murume wangu. Hapana nezvemurume, hapana murume akadaro. Munhu kana achitokwanisa kuteerera zvinenge zvitaurwa namai vake kana nehama dzake pamusana pemukadzi wako, waunoziva kuti kubva 2012 Fred uyu ndakatanga kugara naye achitorwara abuda muchipatara. Ningirikeni mukadzi wake achimubata rako, akauya kuzogara kumba kwangu. Sanda kutombodanana naye kusvika ndatozodanana naye, but zvese izvozvo haazvioni. Kusvika nhasi achingorwara, hapana kana musi wandakamboti kwanzi ndakanyatsofara naFred, nekuti anenge achingorwara, achisungwa, achipara mhosva, achitiza kumba, achidii. Saka manje naiwo hazvina kana nemusoro. Kana akafa ndinonzi ndaripiswa jisha, ndoripiswa. Akabvisa kana tsvagirai kuno kumba kwedu. Ndotenderwa kutaura. Thanks. All right. Then ndaenda kwaradza zviripo. Hameno kuti anofamba sei, because ndanzwa kuti haasi kugona kana kufamba kwacho. Zvakuita kunge inini ndakamudzinga kumba kunoko, because kana vanhu vacho vakufona kuti kunge inini ndakamudzinga, handisida kumubetsera. But ndomubetsera sei? Iye akaenda 7 months anga asipo panapa. Apa haachagoni kana kufamba. Banyasha wangu achitaura zvekuti mai ndo vakupfekesa mapamba. Hameno kuti tobadirikana kuti. But inini ndavati kana vachikwanisa ngavamuunze kuno, ndomupe pari kuno kunoti kuti nini nditere munhu akanditiza 7 months ndanditongosafa ndiri ndega panapa. Iye asipo achibhedha futi kuti haadzoki panapa. Alright. Muri munenyu mainidze motora muri munenyu muda kumuunzirwa nani? Maproblems enyu muri tunde yenyu zvinhu zvakanaka izvo zvazvina kumira mushe. Kwirai bhazi mangwana motora muri munenyu mupepemeni. Zvokana akupfekedzwa namama muchadii? Nyaya inongoita kunge mune mimi ndi munhu asina kuita zvakanaka. Saka imi kwirai bhazi mangwana motora muri munenyu mugare naye kumba kwenyu. Ndokumbura kuradzawo mafotosi emunhu ainzi akwidzwe bhazi namai apa. Aiwa, no. Ndata musengo. Tingadyi nguva. Tazvinzwa zvatsanangurika nezvataurika. Havakuda kupfuma. Saka ndofunga tazvinzwa. Mambo. Ndofunga tanzwa. Aiwa, tanzwa. Chipa rova. Ngopa rova pakada. Alright. Pane patangoti pambo. Alright. And taura yenyu sisi. Maaudios aplay wayo. Uri kubvumirana nawo here kuti ndiwe waitaura? Ini ndaitaura. Waitaura? Ndo zvatofana kutanga tawimba. Gwenzi. Avaru. Daira hii. Yanga mama za Fred.
mai nefamily yavo. Baba Eva endai kutractor uko. Vari vanhu vakati Kutractor uko. secret yamuri kuedza kuita panapa ikuratidza kuti inirori mami neproblem kuna Fred neimba yake. Konzero munhu sekutaurwa kwazo akasarudza munhu waasarudza handii imamuzopinda kunomubhisa paya paya mukamubhisa manje uye kuti abatsire hama yake kumba kwenyu mune mashoko amunorakidza kuti munogona kuataura asi kana ari kwavari vari tu uyo anogona kutomubvisa mapamba omupfekedza mapamba omugezeka omutira polisi but paya paya munogona kumutara mahuru sevanhu vanenge vachipokodza vamwe avo saka nyaya iko ndekuti makutira ari kuita mashoko ndekuratidza kuti makatora mwana wenyu 7 months pamaedza kutengesa imba secret zvichiratidza kuti mune pamwe pamaitokuyazvo kuri akuti akaparadza imba nerudo rweuyu iro ari wechiseki imeogama makapinda mukaita zvasiri zvakanaka imi naifana kunge muri mumashure ini ndikatora kana munhu waunototi hure uye vanhu vanogona kutowirirana vakapepana kutoikamati anamboziva kuti hure tinopepa so imi makapinda pauti tiriani yes imi maifana kuteera mwana wenyu kana atozowandana moteera kusvikira matozoona kuti vanhu vazhinji kumatata pano panyika vanobhemwa nevanhu ndo vane rudo rwokupedzisira rwokuti ruzochamukira kuti anamboziva kuti munhu angapepe mwana wangu asi neukama samai makanosvika kubvisa mapamba iwe ukabvisa pamba mwana wako murorari anotsamwa lero achiti nosamusikire pamwana wako sei wagona kuchacharedze kuti mwana wako bvisa mapamba ari mutei wobvira umupfekedza mapamba akura problem muri kuedza kuburisa pamberi pevanhu but problem ikuzoopepei ndakumbira kuti sorry ini pane nyaya pandiri kunatsa kuona semataurira zvaitwa apa kubva nemudzimai wemunhu nekuna amai vemunhu nemaodhiyo atanzwa apa amai vane dambudziko tese takatarisa varume vagagara panapa takaroora tine zvatinewana mudzimba umu kusvikira nditore mukadzi wechitu pane zvandinowana hatisi tese tine kusvika kuva kuchena musoro ndine mukadzi wani ilaki wakaona zvichena musoro nomukadzi wani pane zvaakawana murume uyu mumba make kusvikira nhasi amai vakuburitsa shoko rekuti mwana wangu inini mukadzi uyu handimuziye vaida kumuziyira papi nokuti havasi ndemuridzi womukadzi muridzi womukadzi ndiye aifanira kutaura kuti ini mukadzi wangu ipa ndakasiyana naye kuzosvikira nditore wechituyu dambudziko nderakati saka nhasi chandiri kuona chiri pakuti maodhiyo azvisvikira pakubuda maodhiyo its correct nekuti uyu mukadzi akarwadziwa naamai vakatora mwana wavo kuti vakuda kunda kunapfekedza mapamba pazera rangu ini ndetohwa naamai vangu ini ndakunzi ndakupfekedzawo mapamba ko mukadzi wangu ini basa rake nderei ndipo muri kuona pane dambudziko ameno kune vamwe ndakumbira kutaura pamusoro yemadzishe nyaya iyi it's a very very long story iri kungobatwa mabhitsi Fred haana kutanga nemudzimai uyu sezvekutaura kunzi chief vari kuti anogona kuita vanhu vangani 7 but mai vakaneta nenyaya dzafred nenyaya yemadzimai akambotanga umwe watakaenda kumbare uko kwakafa kamwana so mumatapi muya tikaendako tikashaya pekupinda akazoita umwe akaenda kudrc akasiya paakaenda kukongo akauya nyaya yacho tikatosatomboonana nafred nenyaya dzemadzimai amutiza anonoka kusvika kumba ndikaenda naye kucranbon nyaya dzai dzakarebesa ndibva baba munini kwandakaenda vati kuti ndo baba vakatienda nemukadzi kuna mai boss Fred ndichiteera kubasa kwacho ainzi ari papunishment izvo atoronga nemamai masoja kuti handisi kuda mwana yaito akatori mwana wechidiki asi anga ati kurembi njani baba munini vakati chienda naye kucranbon kuya tikaenda musi wekutanga zvikanzi ari papunishment tikanzi mudzoke Wednesday atakadzokera ikoko tikasvika zvichisvikonzi izvoni muri kuona ndege iyo Fred atienda kudrc ari mundege ipi iyoyo baba munini munin'ina wababa kuya kwaitikira nyaya iyi kwanoratidzwa musikana
vakati uchitora musikadzi uenda naye kumusha kunani kuna mai ndikauya naye kuno kumusha uko Fred akadzoka after 8 months akasvika akapenga zvoti akaita kunge tichacheka ukama akapengera mai ava akapengera ini akapengera baba ati mukadzi yemai unza kuno zvazvaita se apa iye ndiyanga ine mudzimai ndikuratidza akanoka kusvika naye kupi kumba ndobva azoita wakazoradza mai zvikanzi auyu ndiye mukadzi wokupedzisira andichakuradzai futi andichada kustresa muchemberi ane mwana wati kutaura ari panapa after izvozvo ndo ameno matangira akaita nyaya dzavo uyu anga wechioma ine handichada zvekuda machitolarita nyaya dzako Fred ndakuranga ndichunguridzika nyaya dzemadzimai ako vakatombogara nguva Fred asingatauri namai achitaura kachinhere kati iwo mufazi womushe kudidi hameno chinhere chaaitaura aishandira kubhula wayo ai ndiye mukadzi wandada mai vakati kubatei mota idzi kutomira kwadzaita toda kune kumwe kwada kumhanya nhau iripo musasanganise nyaya ngatimirei nenyaya yapinda chii mukati medare yamamhangarirwa iyi nhau yekuti Fred aishupa amai aidi vana sekuru dai vanga varipo hanzvadzi dzamai vakafa vangadai vachitoonawo mhosva iri yakaparwa naFred kunani kunana amai saka tinoda kuti tione kuti togadzirisana sei panhau uya kusvikomhangarwa kudai musiri kubata dzekuti Fred akazoroora vakadzi vangani pamwana atezvara wevavo futi vanogona kuzoti next week vakanzwa kuti uyu auya newake pamwe vachauya futi vachisvikomhanga saka ngatibatei iyi tione kuti toitseketudza kusvika papi ndoda kumwe ndipeka background bhosi nyaya iri kungobvamburwa mama ndirapadikiti pando vamwe ndipedzise 7 months dziri kutaurwa idzi muroora uita itoti mai vakatomboti handidi kumuona panende vakaita 5 years Fred asingatsiki pamba tikasvika pakuti mai muri munhu wechechi zvinoita here kuti muti hamudi muroora Fred tikati sunungurai mwana mai zvamuri kuita zvisirizvo kusvika muroora azenge akusvika pamba sekutaurwa zvatomboita wanzi akauya negrosari pakauya penjeni dzavo pakaita sei handiti pese akataura nemuroora zvakanaka zve7 months zvekutaurwa izvo zvizvika Fred angaona basa kumachina uku achiti apese project yake apese project yake sorry zvenyama kule kuti tokontrola dai takati munhu ndiamire kutaura anofanira kutera mitemo yandobhotara pekutanga ndindaita mufundisi ndichiparidza mitemo yepadara ndede saka makazoratidza udini menderekedzo yacho yaizvokunakidzai vichinge mamiswa nedare mamisa inini aiwa ndine urombo ndandichida uniko kusvika ngomira ndokumiswa kwacho alright fine alright maita basa botererai alright tizame kubatsirana ndaona tazosvika kune mamwe maextremes anova asiriwo atiri kutsvagana nawo pano nyaya tiri kuda kudzokera kuclaim pane padoda tanga tagadzirisa vedare ava baba avava ndaona sekuti munyaya yavamwa baba vanyepaumira vangoclaima zvavo vashandiswa munhu anofanira kunge achimhangara ndeuyo musikana ndoangafanira kutanga kumhangara nyaya yake munomu right pedzezvo nyaya iri kunzi makandinanga uroi ndo nyaya yatoda kudhila nayo isusu tanga tisimbori suppose tanga tisiri tombori suppose kuti tizoziva kuti Fred akazombogara kuDRC Fred akazoita shuga Fred akazodi kwete idzodzodzo mafamily matters amaifanira kusolva pachezvenyu vekwamulilo maifanira kudzigadzirisa mega ikoko idzodzo ndedzenyu nyaya iri kukurukurwa pano ndeyekuti makananga mhuri yekwanyepaumire uroi makauraya munhu ndo nyaya ida kukurukura iye zvavana kuroora kwatava kusvika ini handipokani nedare asi chandirwadza nechinondishungurudza ndechekuti ini pachangu handitsvagiri murume mukadzi ndiri ipapo Fred haana kuroiwa Fred akafa nezvandataura shuga neHIV positive izvi zvekutukwa handina kuzvinzwa ndaiwe mumba wazotaura kuti Sandra pakunzi musungwa wati ana mulilo wasungwa nanyepaumire aya kune mirai ndadambobvunzwa kune vateerera odhiyo yasvika here payataura nyaya yekuti pane kusawirirana kwaivapo ikapedzisira yaburitsa kuti pane zvakataurwa ani wanga wakateerera
audio inoratidza kuti ingangoipa madrive ekuti vanhu pazotaurika kuti kaurayi chikonzero mazivzive kuti acho aibva pamaaudio rinogona kuva rakataurika shoko iroro vati ndo zvakakonzera pekutanga vachinotora vati zvakakonzera kuti vanhu vapoka kuti vanhu vataure mashoko iwayo zviri muaudio saka ndizvozvo zveshoko zvakakonzera shoko rakataurika hatina mwana amuna munyengo yakadi muchigara mese tatane 13 years 13 years eh alright makore ya shaya mwana aisere kuti ongosiri mukadzi womunhu alright ya ngatimirire mambo vauye tifinalize because nyaya yehuroyi nenyaya yeroora zvinhu zvinhu zviviri tikaita tsiyo dzekutarisa amai neshungu dzavo dzimwe tinogona kuita right of but punosara poinechi imwe chete asi imwe chete yacho ndenge yatotseketudza kuti haibve pauviri ipapo but iwe une uida kurayirwa futi haina hangu maonero angu mundiregerera hatitopedza nguva tichipedza tichorovera mbambo pachikumba chetsindi pese panoitika panofa munhu hapashayikwe munhu pese panofa munhu hapashayikwe kunongedzana ani mavamai vane zvavataura zvavanoziva kuti murwere wedu akazofa so asi hatisi tese tinobvuma seizvozvo hatisi tese behavior maybe anga yakuitwa namai ava pamazuva ekupedzisira yemurume wavo pamwe yakaita kuti vanhu vataure mashoko ivanhu murume akafa muri mese because ndanzwa kuti makazoita zvokuudzwa rufu pamusoro taurai ambongezi murume wangu taigara ndewenyi chokwani taigara tese kwamubayira akafa muri mese here tatiri tese pamweya asi iye anga akugara kumba kwamai vake kuti abve kumba Fred musi wa2 January akafa tisiri tatiri tese asi aigara kumba akafa muri mese here tatiri tese akafa nguwai akafa kuma6 muripo akafira kuchipatara mai vako here handisipo ndikuti mama akufambidzana naye here pamazuva ekurwara kwake tatisina kurambana mama musina kurambana chokwadi ndiri kuti mai munhu paanorwara munhu wokupedzisira manzwa here pane zvataura mai avo times utata kugezesa munhu isusu ndiri ndikuti paive akugezeswa nevavo ima muri kupi ndandiri kumba kwamubayira kumba kwani kumba kwangu naye saka makanga mamudhipota because vamboti makamuroora ndozvandiri kuti ndokumbirawo kutaura kubva pa7 months dzavari kutaura mai vapo here avada kutaura pamusoro vadare murichi inini ndini sahwira wafred fred akafa ari muoko mako fred anga achirwara asi mhuri yake sikuziya kwangu ndeishi yaanga anayo panguva iyoyo mukadzi aiwa tinambozviramba right saka vanhu ava kutaura chokwadi vavasawirirana vanhu ava vapi murume nemukadzi fred akasvika kufa ari muoko manga akavira pabhirura pachipatara 6 o'clock ndingekuti 6 o'clock anga vasingachawirirani nemukadzi uyu mukadzi anga agara kwambai murume achigara kurutare kuyamambo kwamunoziva rimunzwa for 7 months saka vanga mava vakona vanhu ivavo handidi kupinda asi pa7 months vava vasiri vese kusvika murume ashaya vava vasiri vese mwanga agara kwake avati pamweya mambokumbirawo kutaura isu hatina hatu zvatiri kuda hatipindire nyaya dzenhaka netiringoti zvakakonzera mutauro kutsvaga zvinhu zvakati kuti chingadero chakakonzera mutauro chii zviri kuratidza kuti mai ava vakanga vakupepa mwana wavo aimbori nemunhu waaigara naye vari semukadzi
nditaurewo mambo. Ava vakafonera Fred musi wa2 January. Tichida ndaifamba ndichihodha, dzimwe nguva ndaifamba nemwana wangu, dzimwe nguva ndaifamba nemurume wangu. Mwana wana wanga na Fred? Handina mwana na Fred. Ndine vangu inini. Vambva ndiripo. Ndakatomboya panapa ndichida kuhodha chibage, ndofunga munozvirangarira. Ndichichengeta murume wangu kwamubaira achirwara. Ndatomusiya ndamubikira ndouya ndohodha ndonitengesa ndodzokera kumba. Musi wa2 January mota ndatomutsa tichida kuya kuzohodha. Ava vakafonera Fred avo. Vakati mai vada kuenda kun'anga kunyanga. Kumba kungasare kusina munhu, enda kumba. Unosara kumba. Ndokumbira umufara. Anga baby. Mune dambudziko futi. Mune bibi. Asa arikati sikanini. Saka aiwa mirai ndingoti gaga nekuti ndinenguva dzekutotaura. Fred aenda musi wa2 January haana kudzoka kumba. Akazodzoka kumba musi wa14 February. Musi weValentine's Day. Akagara 3 weeks. Akati enda kunotsvaga basa. Handingagare panapo, mota yakanga yafa. Ende yanga yafira, iye aindiudza kuti mota yafira ikoko kurutara. Akati mota yakafa saka handingagare, mota ida kugadzirwa. Ndobva aenda kuHarare, aenda kumainterviews ake, ndobva adzoka musi wa10 March, ndobva aenda kubasa kuKinzuku. Achienda kubasa achiti akaofa, dzimwe nguva aienda kumba kwamai vake, dzimwe nguva aiuya kumba. Kudzamara aregera basa, mama muna April asiya basa. Obva aenda kunyanga kunoviga sekuru vanga vashaya ikoko. I think akaita 2 weeks ari ikoko. Okay. I think akaita 2 weeks ari ikoko because akazonditi ndakumba uku. Ndikatomuti ko marega sei kuya nekunoko, akati ndoda kutanga ndabvisa chibage mumunda ndozodzoka kumba. Akazodzoka futi kumba muna June. Paakauya akarara kumba akamuka achienda. Muna July imomo. July ndopanda muna July, I think it was 22 here unge 21 July. Ndopakafona amai ava vachiti zvoni tumirai mbatya dzese dzaFred netunhu twake twese tweshuga muise pabhazi. Don't worry about the money yekubhadhara bhazi, munongoisa chete zvinhu zvake pabhazi. Akanga akurwara here? Havana undiudza kuti ari kurwara ipapo. Ndakabva ndavabvunza ndikati zvamboita sei nhai mai, zvikanzi zvoni manzwa here zvandataura, mashoko andataura, ndikati ndazvinzwa. Zvikanzi muise netumafurutsu nehuku nehusavi nekuti kunoko hakuna muriwo. Saka ndakabva ndazotaura naye Fred ndikati chii mai vari kufona vachiti ndise hembe dzako dzese nemapiritsi netunhu twako twese tweshuga. Zvikanzi vanopenga vasiya vakadaro. Mangwana acho vakabva vafona futi. Handakudayira futi. Vakanzi vanopenga ndavamati kudi. Handibva ndanyarara. Mangwana acho ndobva vafona ava, ina handakudayira foni. Ava vakazofona. Inenge yaive Friday vachiti murume wenyu hanzi akundikana. Ndikabva ndavati asi nhai tete chii 7 months munhu asipo panapa. Chii chakadaro ichocho. Bva vataura zvavakataura kati ndasingazivi kuti Fred ari kumba uku. Chichi mva vakata mva. Saka pakabva pazitanga kuita mashoko iwayo ekuti ava zvavaitaurawo kumba kwavo zvaiuya mumafoni angu. Ininiwo ndo pandaenda kupindura nekubatikana ndichitumidzirawo zvandaipindura nekubatikana. Mukwasha akazotaurawo zvaakataura, Mukwasha murume waava. Mvatepwa arekodwa because vanhu vanga pane vaindifariro nevasingandifariri. Ndobva arekodwa nevakarekodha ndobva vandisendera. Saka ava vakazotuma Mukwasha iye uya angambotaura ningiriki mashoko anorwadza. Ndobva Mukwasha andifonera sanhasi Fred achizofa mangwana.
zvikanzi ambuya muri kuziva here kuti murume wenyu ari kurwara. Ndikati ndakanzwa kudaro. Zvikanzi ndobva ati zvekuti murume wenyu ari kurwara zvekuti anogona kusvika paextend yekuti mai ndo vachatomubvisa pamba. Ndichibva ndatovati ina handikwanise kuenda kunopepa Freddy ukuku because Freddy ina handa kumudzinga pamba panapa. Ngaadzoke pamba pake ndimupepe ari pamba pake. Freddy ava vakazokata foni manheru ndobva ndanitaura nanesi vanogara paseri pemba yedu vanoita kunge doctor. Alright mai. Nyaya yacho yakareba. Isusu yapera yatopera. Ndataura navo kuti tiende ndavaratidza situation because iye ndakazomuti ndisendere mapictures ako ndione kuti utano hwako huri sei nekuti pese apa airamba kuti handisi kurwara. Baba vaye vakanditizvo hazviite kuti muende kunomutakura ikoko. Isusu mangwana handei nemadrip tonomuisa drip ari ikoko because kana muchiti ane shuga akashekeka stereki zvinogona kudhakwa. Saka time yandakamuka makuseni ndabva ndandaudza vamwe tete vataipira maproblems edu ndikati ndo zviriko vakanditi makuseni wayo chirega hako kuenda ikoko wazi Sherena akunzi aenda unotora Freddy. Ndopa akazofona kuma6 pasho vakushaya. Isusu manje mtachikwati kumwe kwese kuma atichakunzwa. Chandangoziva chete nchekuti papane kakutonzera ngakusawirirana. Asi zvinowanika paurwere izvo hakuzi kwenyu chete zviri kwakawanda. Imimi muri yekwenyu muri kuti kudini? Muri kuti ava vanofanira kuita sei ava vekuAfredi ndima uya kudari tikuda kunzwa handi wakumangarirai muri kuti makaudzwa uroi wakamira sei muri kuti kudini pamusoro impa munhu pamusoro ichifi chirero pamusoro imadzishe ese muri pano. Inini ndiri kudzokera pabody viewing painge pachiita itwa body viewing. Ndainge ndiripo nadzimai vangu vanga varipo ava vari pano. Inini mukadzi akataura ndichitonzwa anga ari nechekuku aitodedzera kuti izvo imimi makuenda kwaOK munotenga rice nyama yenyu mana yomufiriji mopota muchicheka muchibika nerice muchidya ndimi makauraya. Zvakataurwa tiri ndiye munhu asipo pano. Asi ndiwe kufamily iwe. Munokonanga muri wekufamily yemwe munhu ane mhosva kubhurwayo munosungirwa ari mhosva iwe. Ndo pandiri kupupura ipa kuti zvakataurwa. But tikuti makadedza vanhu vasiri ivo kudari imi ndimuri kutopupura nemuromo wenyu nezita ndimuri kutoritaura. Saka munhu haapo vanhu vamaunza kupi kudari hatigoni kuvatonga nemhosva yezvinhu zvavasina kutaura ivo. Dai aripo aitudza zvikonzero kuti sei akadiro pamusoro mune zvimwe here pamusoro mama. Inini ndinoti right izvozvo zvakataurika hazvo right. Mwana wangu uyu akagara naFreddy for 13 years. Pa13 years handina kana sendi randikapiwa apa. Ari papi ape zvinofridwa mati ari papi titaure naye ezvino haapo. Saka muda kutaura nani? Handakashaya. Saka muda kutaura nani nyaya iyoyo? Nyaya iyoyo yeroro raFreddy muda kutaura nani? Iye asipo. Vanhu kune varipo parizvino dzai kureva tunhu twenyu vanhu varipo vese kwete kumirira kuti even mwana wenyu dai akafa moti parufa havigwi ndiri kuda mumbeteni ndiri kuda hazviitwe zvese. Ini mukazviita mudunhu mangu ndokuudzai kuti vigai nguva iripo pane time mukabvunza kuti vakagara makore mangani maivepi maitadza nekureva pfuma ende manzwa ari zvataura namaya mwana uyu ane musenemo yaishandisa anonzani mati mukadzi uyu anonzani uye baba awa taive nawo kuswera aiwa anotikumire kwava wanyepa umire. Saka mwana wenyu sei pamusoro regai vataura mwana wangu pakudini
mwana wangu ini baba vake, asi kutongoti masenemu anongosiyana sekuti mwana paakazotoreswa akatoreswa nekwamai vake, akatoreswa nemukoma wangu anoshandisa zita rababa rekuti Kumiri. Baba vangu ini vanonzi Kumiri, ini ndaishandisa senemu riri zita rasekuru. Nochoke pakanaka baba. Ndozvaangoitika chete. Ndiri kuti imimi zvino muri kudhimandei kune baba, because munhu ataifanira kutonga, because kunanga munhu uroi mhosva taitomutonga kana akazviita nhasi chai kati mangwana, but hapo right topaita sei? Ndotaura futi. Taurai. Hanti family imwe chete kwaMulilo yaitaura izvozvo. Saka isi takauya kunoti yaishandisa chii? Vanoshandisa seneme kuti handi kuti chaitaura vanhu kamwe chete vakawanda kuti vaishandisa chii? Takauya kuzoripota ndizvo. Ndiani akataura shoko reuroi? Ari kunzi anonzi aripi? Sandra. Aripi? Ndiye munhu anofanira kudanwa iyi. Isi patikaripota handiti takaripota titi Mulilo ana Mulilo and family. Chiresa kuti vaifanira kuziva kuti vanhu vaivepo vanotori nababa vavo varipo vaitoita zvinhu zvese. Asi baba ivavo vakatitumira mari yemhere. Kana uchitumira mari yemhere unenge uchiresa kuti uri kutumira kunani. Sorry mambo. Mudapindura namambo. Aimimi vekusaidi kunyarara kana kutodzokera henyu. Nyaya iripo ndeyekudai so. Ndakakudzai kuti muri mbavha. Ndino wamefanira kuenda kunasungisa. Handi murunzwa. Nyamwe pangaite family. Inini ndakunongedzei kuti muri mbavha. Ndino wamefanira kuenda kunasungisa. Family yangu inini inofanira kuenda kunateerera kuti ndiri kupuwa mutongo wokuti kudii. Handingati ndakakunongedzei kuti muri mbavha mesungisa family. Inini wacho mendisiya. Hapana chamuri kugadzirisa. Izvo zvogona kungoitwa nengozi chete. Ndo inorwadza vanhu vakawanda vemutheni. Asi zvemutongo hazvigoni kutonga munhu asi siri. Saka imi pamaifanira kunge mauya pano nhasi. Ava sefamily vaifanira kuuya kuzoteerera judgment yemunhu akakunongedzei kuti nyama yenyu maanayo mufiriji. Saka chiende muna tenga raisi. Nhasi ndemunhu aifanira kunge asipuwa judgment pano namambo. Ava mhuri yekwavo vasita sei vachiteerera. Tedzoka futi pane mukwasha wenyu imi makarora. Handitika maifanira kumusungisa imi mukwasha wenyu ari mupenyu. Megara naye futi semagarira maita nhasi kuti mukwasha ndakuda chii twe kwangu. Nhasi kana makasungisa vane kupei chii nokuti vanotaura kuti izasi ndisi takatora mwana wenyu. Hatina hana panango napana hana chakatosiya futi. Pamwe kana mombe kana mbudzi kana huku kana waya chaiche danga remabhurera mukwasha wenyu pamwe anga asina. Saka toti futi ava tovati bhadharai mukadzi wavasina kurara naye airara nomwe munhu ivo bhadhara. Chinozoita kuti pamusoro yeimambo munozva kunonzi kumfakoze muze kwara. Chinozoita kuti kumfakoze muze batawo saizvozvo baba kumfakoze ndiri moyo ndati kunonzi kumfakoze muze chinonzi mufakoze mochiziva kuti zoreva chishona. Ndo zvazvaita kwatiri. Muri kuona nyaya iri kutaurwa namambo iri. Tipei zita remunhu akakutadzirai otumirwa Samoni. Ndiye udanwa kudari kana akwanisa kuuya ouya totaura nyaya. Ava tigoni kuvatongera nyaya siri yavo. Tikuti isusu munhu wamaka vanhu mabva kudari handiriwo handiwoba vakapara munhu imi zvikutsigirwa nemashoko enyu. Pamusoro iyi madzishangu inini ndine mubvunzo wokuti izvo taakuchemawo kudari kuti titibatsirewo kuti uyu munhu akatiti tiri varoi tinogona kumira naye mudare futi here? Ndiyo munobava zita nekutanikwa kupi wotaugwa naye ndiye chete anogona kuzvipindurira. Haapinduri kune vava tikuti isusu ava kuti washungurudza kwatiri kutoita kuvatongesa mhosva isiri yavo yavasina kupara. Avati ndakatotogwa ndichema ndiri kwandaive ndani mapona vana kutozvinzwa kana imi muri kuzvitsigira vaivapo here. Ataurai vakati kudiya
imi mana baba tete vakati kudii musi wacho Aikona imi akanzwa shoko iroro ndiani pakati penyu? Inini ndakarinzwa. Okay. Mai vasumudza roko makarinzwa richibuda papi? Pamusoro wemadzishe mukurena baba. Inini ndakanga ndiripo samai. Ndabva kwamusina miti chinochema mukwasha wedu. Shoko rakabuda rakati putseki shit muroyi chienda unotora kune rights kumba kwenyu uroste nyama udye. Inini mambo ndoda kutaura zvandakaita. Ndakatosumudza hembe kudai ndikati imi musadherere mwana wenu nokuti haana vabereki. Pano taazochema kwasha wedu atichichi. Ndiani aitaura mashoko iwayo? Musikana yari kutaura anonzi Sandra. Yes. Saka mese muri kungotsigira kuti munhu wacho hapo. Sandra. Ini pane zvanaida kuti nditaure. Vana baba imimi. Imimi hamuna kutaurwa imimi. Munhu akataurwa kunzi muroyi. Ndi mwana wenyu imimi. Hazvina kunzi family yenyu yaroya mukwasha. Imbobudai munyaya iyi. Mwana wenyu asungisane natete vake. Haisi nyaya yenyu. Musati hanzi takanangwa uroyi. Akanangwa uroyi kana mashoko eyo akataurika ndeuyo. Kuti imimi kuti asi muri mawitness chete kuti ndima kazvinzwa. Munongoya mogara uko. Yes. Kuti rati kana uda kuramba moti apaya wakati. Ndaida kukumbirai kuti muzvisunungure yenyu kubva pamakagara ipapo. Pozorongwa rimwe zuva rekusamona munhu upi asipo. Mamuchida kuti chigogo? Ndachida kuti chakamira ngezi. Dambudziko rangu ndiri kuti kana pachivanhu chedu tichiti mukwasha wangu munhu munenge muine pamakatangira kuroorerana. Tichienda kwatakaenda kwenhau yezviwanikwa zvemunhu master of high court, baba vari kuti baba wemwana wakati ndiri baba munini wake baba wari right. Saka uyu mudzimai ndichimuziva uyu mai vake ndo mudzimai wababa avo, asi wakati mwana ndi baba munini, asi wariwo mudzimai wavo mai wemwana uyu wariwo mukadzi wavo wawakarambana naye. Saka mwana uyu kwamaster of high court mama kudachi nyaya yeproperty kwaingononyorwa kunzi ane vane mota nei mune mota nei taite wentese nemba kumba kwacho ndokwamurugara saka makazonzi kudini yaingonya yekurejista estate yemufi zvinoitwa nehurumende zviyazviya kuti munhuazitoriko mazuva ano yaisiri nyaya maya vari kupindura kuti baba vagoni kurova pfuma yemwana we bhozi mwana wemubva ndiripo iwo vaingori aitori mubva ndiripo pamukadzi wakarora wakatoramba naye futi saka baba urongoshandiswawo mubva ndiripo paroora apa vakwani zvachose kana pauroyi apa futi anitori nedzinzo rekwaka mai vako vakaroorwa vanewe ko baba vavo baba wangu tataura tikatizvo mwana wangu kwaakanokuti ataine mukomo wangu noiwo hatinei nayo hatisungisei munhu chai chai ava vachanyorera samunhu vachapuhwa kuti anowanikwa kupi nevava namba ake tete tidileni nyaya iyo yakazvimirira handizve aiwa kuve mukadzi angatove mukadzi aiwa panyaya yekuti kwaiva vasina kuroorana hava vakaroorana pandazvikopa ndanzwa nyaya iyi ndanyatsoona kuti nyaya ine munhu wayo atirutakauya but ndinokukumbira chinhu chimambo inini ndini ndakafonera mai parwarisa mukomana uyu ndini mukwasha ari kunzi akaya kuzotorani tsana varwarisa vashayakera ndanga ndichinokumbirawo ambuya vangu kuti vanditaurirewo dare richinzwa ndisununguke kuti ndiri kunzi vati iwo ndakataura zvisiri izvo atiti dai vangotaura kuti ndakataura pana nhingi zvakati ndisununguke kana hatizowedzeri here kupengana kwevanhu ndipanamokumbira ruregerero tikutyira kuti towedzera kuvengana kwevanhu imi pamuchanzwa zita remunhu iye pamwe mugere padhuze naye makutanga unovengana izvinhu zvakadarika time hanzi ndakakuti ichi chaicho nemukwasha
odiyo yakasendwa ichibva kuna iye Sandra yeye iye aitaura naatete vekwanyamweda uko ndo vaisenda akati kudii mukwasha akati ambuya she's very stupid odiyo ndichinzwa handauzoipedza zvangu because zvanzi vanofanira kudzingwa pamba ipapo patengeswe kana kuti paiswe roja mai vapote vachipiwa mari iyoyo oya nyaya kunetsana neimba apa maitaura munhu asati afa munhu anga asati afa makunetsana asi zvamunoita manje inoda kuongororwa iyo nyayayo ndiyo ndeyavo nemi mamune murume wenyu makavakamesa ndi mai vadzungudza makawana yakavakwa imba ndedzekuami imba ndedzekuami but makawana makavakamesa here takarejista test makavakamesa here takavaka test uyu munhu ari kunzi ane vana makambozvinzwa here kanzi ane mwana saka muchaita sei nemwana iyi tinongochengeta handiti baba wake wakasiya pensheni ane mashezi ake papensheni ndicha sakati aiwa it's okay aiyoyo kwamasofa haikoti kwavakaenda ndokutori correct ndokunodhiriwa nenyatsi asi pachivanhu chengetaiwochi mwana wemufi kana maiona kuti makanga muri vanhu vai murudo muchiwira